Drift Ernest Entertainment Chicken and Chama Yagazaran Edutainment. One time Zuviki is Zuviki Sakandati. A long time ndakatanga kudhara vaimbondisai zvachiti ndimambara. Chiona this time ndauya nemabara kuitonge Putin ndosiya vaparara. Yeah man, so aiwa inyaya mukoma Drift Ernest maiziva. Zvibaba baba zvemakamera maiziva. Pakubata makamera vanoita kunge aiwa havana kupiwa zvinhu zvekushopera. Enda havambofa vakapera maiziva. Mastaira chi iplenty. Tiri muna 2022 maiziva. Aiwa aya ma 1 kwete ma 2 maiziva. Faiwa ihora. Big up Drift Ernest Entertainment. Oh. This is the counter love again. Oyo, na Drift Entertainment, Drift NS. Yes, I had a place of shooter DVO, I mean, video, yes, yeah. Na Empress, Massina. Where is you? Yeah. Massina, what are you? Massina, what are you? Massina, what are you? Na hachi borundu. Oh, hachi borundu bura. Chapeza, what are you? Chapeza, how ringi? Ringi, chapeza, borundu bura. Chapeza, borundu bura. Na drifting. Na drifting. Na stiz. Na stiz, putika na. Na ringi nyisa. Kuringinyiza na NS arupa kamera kwa taka ida oyo drift entertainment ai wacha chibaba drift coming soon ai wacha chibaba coming soon chiringinyiso yeah chiringinyiso eh yega tine vakuroma nombo fokasa na 2 oyo chibaba icho I just don't know what you need.